Mukoma Boys vari kucelebrate birthday ravo muzuva ranhasi. Mukuru weGreat Hope adecide kutipa a story of inspiration nekuti it is never too late uye nothing is impossible with God. Vari kutipa his journey kubva zvavakazvarwa kumusha kugara kwavakaita mumukuku nekuzosvika pavari nhasi. Welcome back to your channel. Please do watch this video to the end. So guys, vari kuti ivo vakazvarwa musi wa 6 December kuChikwaka Clinic kuKoyo, and it was time for the baby to be delivered. Mama had to walk 8 kilometers accompanied by the late grandmother. Vari kuti vakakurira ku deep rural area uko upenyu hwanga hwakaomera chero vabereki vavo. I had to endure the pain and the challenges. Years later, I decided to relocate to South Africa. Unfortunately, life became tough for me. I'm a victim of a crime. They shot me several times, and up today I have bullets mumuviri wangu. Tichingotenda wakaelicha SDA Church for supporting me the time I was fighting for my life at the hospital. So vanyora ivo vakati muna 2005 shamwari yavo yakaona kutambudzika kwavakaita vachishanda kumapurazi eHermanus. Papurazi pavaishanda mari yacho yaiva shoma, vari kuti vaibhadharwa 30 rand per day. Regai tingoverenga nyaya yacho semanyorero avaiita. Shamwari yangu akanditi huya ku Cape Town tigare tese, ndinogona kuwana basa mu construction. Ndichipinda mu Cape Town ku Bellevue, foni yake yakanga isingaite. Zuva rese ndakangoswera ndichizama. Dzakuma 6 yakazoita. Akandiudza kuti pane munhu achauya kuzonditora. For the first time akava honest neni kuti akanga ava kuhlalisana nemuXhosa. So he wasn't able to stay with me. He guaranteed me that all will be well. He will pay my rent and other expenses. Izvo zvaasina kutomboita. Pamba pemunhu unodiwa only for 3 days, especially if you are a visitor. Life became very difficult for me. These guys started ill-treating me. They were telling me that I should move out. Ndaka-accused kuti ndiri simbe, chikafu ndakatanga kunyimwa. Makuseni pavaimukira kumabasa, ndaibva ndanzi chimuka ubudi, tinoda kukiya dzimba dzedu. Sometimes kwainge kuchinaya uye kuchitonhora. Mumukuku makaita inda, ini ndaka-accused kuti ndini ndauya nemba idzi mumba. Ndakarohwa zvisingaitwe nekuwachiswa magumbezi. Weekends pamba paitwa pate mazimbo SM area vachiuya kuzomwa doro nekufara. I'll be told to sit mudare vanhu vachindituka nekundishungurudza. I'll be reminded that ndakauya ndisina gumbezi, hembe dzangu dzogara muplastic re black bin bag. Ndaiudzwa kuti handina musikana nekuti ndakapusa. Later on ndakazodzingwa, ndakaudzwa kuti havachakwanise kugara nemumwe murume asiri hama yavo. Uyezve they were no longer able to feed me. Turning point, ndakazowana basa after 1 year. First salary, I decided to go and buy groceries for those guys. Ndakaenda kuShoprite mukaelicha. Everyone was shocked kuti why ndaitenga chikafu chakawanda kudaro. Ndakazosvika pamba, timu yese yaivepo. I started thanking them nezvakanaka zvavakandiitira. Ndakatora grocery kubva mumota yeshamwari yangu and handed to them. They couldn't believe what was happening. I also gave them 1.5 for rent pakugara kwese kwandanga ndaita. Vakada kuramba zvese. The guys started crying. Vachikumbira ruregerero. Vaiti mukoma taikuitirai utsinye tichikurovai and we are very sorry. Please forgive us. Vakandibvunza kuti mukoma ko muri kutipireiko mari nechikafu? My answer to them was muupenyu usatarise zvakaipa zvaunoitirwa nevanhu regardless of the challenges, pain and abuse I suffered under you guys. For the sake that I came without blankets, food, bag, clothes, but imimi makanipa a place to stay. I really appreciate. I didn't know Cape Town, but ndakawana pekutangira upenyu. Let's forget about the past. We are a family of God. We need to forgive each other. Way. There are people we have declared kuti we don't want to see them nekuti vakatitadzira, but rangarirawo zvakanaka zvavakambokuitirawo for what you are today in diaspora. Pane munhu akatokubatsirawo. It is unfortunate takawana mabasa ari nani tinokangamwa kuti takasvikira mumukuku. We are no longer talking to those people now because we have better jobs. Vane picture ravaisa
mazuva andaishungurudzwa, I never fought back because I realized that I was fighting demons and evil spirits. You should be able to distinguish the two. God bless you, family. As I celebrate my birthday, let me acknowledge and respect everyone who has supported me in my life. Happy birthday, advocate. Happy birthday, financial advisor, business advisor, undertaker, minister of justice. So vakashungurudzika zvikuru. Then in 2017 to 2019 upenyu hwakazombooma, vari kuti vakarasikirwa nezvese. The world rejected him. I thought my life was over. I decided to relocate kubva Cape Town kuya kuJoburg. The purpose of relocation was to run away from people vaindiseka. The story of my suffering became news to everyone, especially vanhu vekukereke. From owning a house in Cape Town, I was back mumukuku zvakare, ndichigara muHoneydew muJoburg. I remember spending time on internet looking for ways of taking upenyu hwangu. Vedweka, it is important to mention Teleshow Group, my previous employer, for helping me kuti ndiende kutherapy, depression, stress, anxiety, zvese zvakabva zvangodzikira. Panguva iyi ndakatorega kuenda kuchechi, ndaitoti beta ndizvivatire zvangu mumba mangu. To cut the long story short, let me thank God for being faithful. Everything I lost, God has doubled the blessings. One of my greatest testimonies is the gift of life. Thank you, Lord, for giving me more years to live. I want to change the lives of people. I want to do more for our community. May you continue to bless Great Hope. Happy birthday, Advovo. Happy birthday, Minister of Justice. Time to celebrate, time to sing. Ende vakumbira zvakare vamunetsi vakati, vedwe musakangamwe kunditumirawo magifts, chero ndichigonawo kuzvitengera, asi pane pamwewozve pandinongoexpectawo kuti Advovo vawana something for Korea. Isu sezimgosi tiri kuti aiwa iri kuya gift address regaiti kuvinge inbox ikoko mutichaine address tirove Korea guy. Okay guys, so nyaya yavataura iyi, it was quite interesting for me. Kuuya kwakaita vanhu vakawanda kuJoburg, vanhu vakawanda vakatusvika pakudzimirwa mafoni. Inini rimwe gore mai vangu vakauya kuJoburg, avakangowanawo munhu akavati uya unosvikira kwangu, ndokubva vakwirawo mota yamalaita ndokucrossa borderwo ndokusvika mupark station kudoza mafoni yemunhu uyu yakanga isingaite. Remember mazuva aya vanhu vaiuya vanga vane zvipepa, so zvimwe zvimadhayari kunge zvimakopa book, so chidhayari chine tunamba twakanyorwa, waizotsvaka macoin woenda pacall box o pane anoichikwa aya eTelcom aya, unokanda zvikoini wofona. So she spent the whole day vachiedza kufonera munhu uya, but aiwa zvakaramba, vakarara vakagara mupark station. So ameno zvakangoitikawo kuti pane imwewo nhamba yavanga vatonyora yatodzimikawo isisati yanyatsoita clear, but vakangofunga kuti rega ndimboedzawo hama yangu imwe yakambonditi kana masvikawo kuSouth mundibate, ndokufonera munhu uya. Akabva ati aiwa ari kushift, achazobva kumarestaurant kwaanoshanda kuSandini, achazovatora later. Vakamira zuva rose zvakare, radova day 2 iri. Murume uya akazoti apedzawo kushanda kubasa kwaaishanda, ndokubva uya akavatora, vanga vari cousin vavo ava. So vadaro vakazoenda kumba. Vachisvika kumba, mudzimai wababa vaya anga asina kuudza kuti kune hanzvadzi yemurume, cousin yemurume iri kuuya kubva kuZimbabwe, and obviously hama yemurume there is no way yaunofara, and vari kuti space wo zvechokwadi yakanga iri diki. Vanhu ava yanga iri couple ine vanawo vachitogara muchispace chidiki muHillbrow umo. So the only space that was available kuti vagone kuti vancenyese o vangorarawo zvishoma maamuri mubathroom. So vaizogara votandara kana vanhu vati no paya voenda vonorara mubathroom. The bathroom was separate kuti toilet iri kwayo yega, then maingova netub nechisinki, so vaizongoedza kuvata ipo paya. Vanhu vakawanda, vamwe vakatozomboita homeless. There are so many stories tichadzinza pano. Pane vamwe vari kuti tiise that segment yedzaimboitika muJoburg.
vamwe vakatomboita homeless vakagara pastreet for a very long time vachitsvaka kuti voitawo sei. Vamwewo ndo mahomeless amunoona izvezvi vakawanda vacho vakazotobatsirwa nechechi yeSalvation Army iri muJoburg muCBD nekuMethodist zvakare, ndo kwaizoenda vanhu vakawanda vonowana kubatsirwa kuti vagodzokera kuZimbabwe kana kuti vawanewo mabasa. Life yanga yakaoma zvechokwadi. Saka mukoma moboys vari kuti ivo ndo time wo yavakaedzawo kuti vauye. Nyaya yanyanyisa kundibata panyaya iyi ndeyekuti munhu anokubvisa kumaprazi kwauri kushanda, chero mari yacho iri shoma, but you have a place to stay, you have food to eat, chero basa rakarema. Oti huya kuCape Town, I will take care of you. Wosvika kuCape Town kaya munhu akagara nemuxosa wake hapana kuipa. Koma promises ekuti ndichakuitira chino nechino haana kuzomazadzikisa. Then vanogara kumkuku kune boys wo rotanga kukurova. Guys, hapana chinhu chinorwadza sekurohwa neumwe mwana. Zvinorwadza zvikuru ende hauna kudzorera kwaungaita nekuti watobva kuHerimanasuko watopinda muCape Town, hausi kushanda chero ebhazi hauna, machira hauna, pekugara hauna. Saka you are at their mercy. Chero vakakukwatura vakaita zvipi unongoramba wakanguvegezela. Munhu anenge achimbokudanireko achida kukutsvenyera. Anyway guys, nyaya iyi inosiririsa zvikuru, asi I love happy endings because iri kusvika pakuti iko zvino tiri kutaura nemukuru weGreat Hope. Chero ivo vacho vaivadadira vacho vari kutoona moboys pamafoni, pamwe pacho vari kutokumbira chero data rekuti vagonewo kumbodi, vari pafree mode havazigona kana kuona mapikicha. Ko zvinozofila sei kana mumbinga yakunyora kuti yaitomborohwa nevamwe vakomana kuchirehwa iwewe, unofila sei? Zviri nani munhu kana ukamuona achitambura uchifila kuti haukwanisi kumubatsira, murege atambure aorere kwaari. Mwari vane nzira yavo yekuzviitira voga basa ravo instead of kudana munhu kumba kwako wapedza ipapo wozomuiutrita ko zvagosiyana chini kushandako kumaprazi zvaiva nani. Tadzidza zvakawanda asi chikuru chataona ndechoti aiwa sutu vakatanga nayo kare. Kungoti size ndo yaishayikwa zvayo, but sutu vanga vagara vachifarira. Then kuvanhu vekuchechi uku guys, kana munhu achinge aluzawo zvinhu zvakewo, isusu sechechi tinofanira kusapotana instead yekuti tive vanhu vanosekana. Zvinotibatsira chii izvozvo? Hazvina umwari mukati. As a church, I thought kuti we are a support system. Yes, there was a time he was short, church ikamira navo, but pavakazoluza zvinhu zvese vanhu vakanakirwa vakaseka kusvikira vabva kuCape Town kuti aiwa ini zveCape zvandikunda, regai ndichinogarira hangu kuJoburg. Chii chakadaro ichocho? Munhu kusvika anogara mukuku kwaaniji kutangidza pamagrassroots. Iko zvino apapi adzoka zvakare paaiva. Chero kuchechi kokoko wadova elder kana kuti wavachiyameno ikokoko, asi vananya kuseka vanofila sei kana vachiona zvakare mukuru weGreat Hope achinyora nezvavo. Mumachechi umu tive careful. Anyway guys, do leave your comments on what you think about nyaya iyi. It is so touching, it is very inspiring. Nguva yaMwari kana yasvika hapana anoramba. Iko zvino tinongoona mvee dzeGreat Hope apa mota dzichimanya. Waiting period yavo vari kuti iri very short. Ngatimbomanyai timboona kuti mapackages avo akanyatsomira sei, because so far I feel like this is a very affordable policy and vanhu vakawanda vari kutovigwa neGreat Hope. Pamwe pacho vanhu vanenge vasitori napolicy asi mukoma moboys nekuti vakambobvako kunhamo vanotobatsira. Pane mafamilies akawanda abatsirwa so far and vakabatsira zvakare Nyati family, especially kuti vabude munyaya dzemukuku nekuti vanozivawo semunhu akambogara mumukuku. Hapana chinorwadza guys sekusara mumukuku vamwe vachienda kubasa, nekuti mumukuku macho haisi luxury, munopisa muchiovheni chaimo maunenge wasara ugere.